Aiwa, tichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSaint TV, basa richienda mberi. Aiwa, nhasi tiri kuno kunzvimbo yeHopley muguta reHarare, kwatati tiuye kuzomboona baba vatakagara navo pano pamwe nemudzimai wavo, timbokurukura navo tinzwe kuti dambudziko rakavawira nderipi. Ehe, baba makadi henyu? Bangu makadiwo mushamari. Aiwa, tinofara. Mhuri yeZimbabwe ingada kuzoti munonzani zita renyu uye mune makore mangani? Ndinoitwa Moses Chikavanga, ndine 48 years. Alright. Baba, tiri kuona kuti mune condition yamuinayo. Mungada kuzivisa mhuri yeZimbabwe kuti dambudziko iri rakatanga rini, uyezve chii chakaitika kuti munge muri mune condition yamuinayo? Rakatanga mugore ra29. Nhasi handisati ndatoziva kuti nekuti madhokita ari kuti hapana chavari kuwana. Saka handisati ndatonzwisisawo kuti chii chiri kuitika upandika. So kubva pamawirwa nedambudziko iri, chii chakatora nzvimbo kana ndeapi machallenges matambudziko amuri kusangana nawo nokuda kwekondisheni iyi? Handisi kukwanisa kufamba, ndotofira mumba. Handina rimwe basa ratokwanisa kuita nekuda kwezvandiri nguva yese ndakagara. Saka mhuri munoichengeta sei? Mai mwana ndoona ndinoenda kumaricho. Ingoti nhasi mangu kuti masvika. Mungada kutizivisa kuti pamakore iwawa, makore 3 amuri kurarama nekondisheni iyi, vanhu vanokugamuchiraiwo sei? Vanhu vaikuzivai muchirarama zvakanaka, muri munhu aizviitira mabasa ake ese, iye zvino vari kukugamuchiraiwo sei? Community haisi kuzvitambira. Ende zvimwe ndozviri kuti unosangana nemunhu wekuti wakadhakwa, munhu akanyanya kudhakwa zvinorwadza because handitomwi. Hazvisi kutambira. Vanhu havasi kutambira pamwe chete nehama vari kuzvigamuchirawo sei? Zvitori kure, handitorinawo kana yamenya. Vanongouya vachienda zvikuratidza kunge handingati havana hanya dzedzi dziripo, but kuri kushaya. Vanenge vasinawo zvokuti vangafamba everyday vachiuya kuzondoana. Saka amai vamuinawo iye zvino, maane nguva yakareba sei muri mese, vakazvigamuchirawo sei zvekondisheni yamaakurarama nayo? But haane gore ndinaye akazvitambira ndakatomupimbawo ndakadai ndikamuudza kuti anga ari pamba mai vana vangu panapa akatozviramba. Pandakatanga kunge ndisingachaendi kubasa ndakagara akabva ati no, handikwanisi kugarira chirema. Saka akabva abuda, haasi kugara pa. Vakabva vakusiyai? Saka ndopakazoti 2 years later ndopandakazodanana neava tipanya. Saka kuti vakakugamuchirai makadaro? Ndiri zvandiri because hapana chakachinja. Hapana chakachinja. Ndari kushingirira mwana wevana ndingati mushoma. Mama makadi henyu? Tiripo zvedu makadiwo. Tiri nani. Mhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti zita renyu munonzani, uyezve murume watachikurukura naye chii chenyu? Zita rangu ndinonzi Sarudzai Mare. Murume waikurukurwa naye ndiye murume wangu. Mama, tanzwa baba vachitaura kuti ndimi muri kuvaitira zvese, muri kuvabatsira pakurarama kwese kwamuri kuita. Mungada kuzivisa mhuri yeZimbabwe kuti imimi pamakatanga kuonana nababa uye vachizokupfimbai, imimi muchizobvuma, chii chamakada zvakanyanya pavari? Ndakangoonawo kondisheni yavanga vari, ndichingonzwa kuti havana mukadzi, havana wavari kugara naye, ende havana unovachengeta. Ndichobva ndangorwadziwawo, ndanichitoshanda pendanga ndichitoshanda hanzvadzi yavo, ndichongozwa ingori nyaya yanga ichingotaurwa. Ndobva tongoti munhu wakadai ungagara ega ega. Ndichotoprefer kusiya basa randanga ndichiita kuti ndikwanise kugara navo. Kuti mukwanise kugara navo. Uye zvino mane nguva yakareba sei muchigara navo? Gore rakwana.
paane gore. Tinotenda. So muchirarama nawo ndeapiwo maconditions in fact ma-challenges amunosangana nawo pakurarama nemurume wenyu ane condition yakadai? Vanhu vanozvigamuchira sei? Vanhu havatombozvitambiri. Vanhu vanotaura zvakasiyana siyana. Vanhu vanenge vachingotaura zvavanongoda. Wakazodei pane munhu usingafambi, dai anga atori umwe, wakanga washayei kushaya arume here, chii vachingotaura. Pasina angoti kubva kwachechecho uko kwandakabva ndiwe ndakavinga. Makilometers mangani kubva kwachechecho kusvika kuno. Ndozotanga kuita zvevarume ndava kuno. Iye kuti ndibve ikoko ndiye wakandiunza kuno. Saka ndiwe ndakafambira. Hama dzenyu pavanotiwo kudii mushure mekunge mawanana nemurume ane condition yakadai? Hama dzangu dzinototi chetinoda kuti muchengetane mune zvakanaka. Garai mese muchengetane. Dzatongozvigashirawo zvakadaro. Mutanzwa kuti ndimunotoita zvese. Ndezvipi zvamunoitawo muri pamba muchibetserana nemurume wenyu? Pane kwendinobata-batawo zvemaoko kunonzi kwazi ndoga kwamagaya uko. Vanoita zvemapurasitiki, zvogeza mapurasitiki echinanika. Ndokwetinoenda tosvika towacha mapurasitiki edu akatorwawo $5 pazuva toone chekubatsirikana nacho mangwani ndipope zviri. Mudzimai vari kuti vakabva all the way from checheche kuchipinga ndiri kwana Chisumbanje uko kwaSave ndabva ndataura nemo kwana Poru. Aiwa ndokuziva ndakatombodzidza pakatanga patakwirira. Aiwa tinotenda muri Zimbabwe. Hama dzedu dziri panapa ndofunga muri kunzwa nyaya iri panapa tichikumbirisa kuti aiwa kune vanokwanisa kubatsira. Ndezvipi zvamungati aiwa tichirarama necondition yakadai pamba pedu tinoda kubatsirwa zvino nezvino nezvozvo? Dai vachitibatsirawo kana nechikafu kana mari zvayo. Kuti tinongokwanisawo kuti kuri kuendawo kunotengawo totengawo zvatiri kuda nguva yacho zvinotikwanirawo. Kuti baba nemhuri vange vari vanorerutsirwawo. Tinotenda. Asiwo zvakare murume wenyu chiripo chimwe chamunomudira. Ndechipi chamungati uyu shamwari yangu anondigonerawo ichi? Rudo rwaanondipa. Kuti uzoti ino neino havane rudo havo. Inini chovapawo kwakutongogamuchirana zvakadaro. Tinotenda. Aiwa tinotenda muri yeZimbabwe. Kune vese vangada kubatsira nhamba dzavo ndo dzataisa pascreen. Aiwa panapa pane a beautiful love story. Vamwe vakatoti inini condition yakadai handigoni kurarama nawo, vakatutatwawo vakaenda. Asi mudzimai ari panapa anoratidza rudo rwechokwadi. Vari kuti aiwa ivo vakavinga murume wavo, zvinotaura vanhu munharaunda havanei nazvo. Aiwa tichida kutendai nenguva yamatipa yekuti tinge tiri tinokurukura. Tinotenda. Baba tinotenda nekukura kwamaita nesu. Tatenda. Aiwa tinoda kukutendai muri yeZimbabwe nekuda kwenguva yenyu yamunoramba muchitipa muchiramba muchingotitsigira. From Uncle Saint neSaint TV crew. Now tichiti it's much love. Kuna vose vachabatsira tichiti God bless you. From Uncle Saint neSaint TV crew. For now tichiti it's much love.